Chida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa pano paSend TV, basa richienda mberi. Aiwa, tichitoti makorokoto nekupfuurawo kwataitawo 100,000 followers kana pari paFacebook, kana uri kutoonderawo kuYouTube, tichitoti zvakare makorokoto ekuti tadongorera kupindawo mu80,000 subscribers. Aiwa, thank you very much. Nhasi ndiri kuno kuStone Ridge kwandaenda kumbonoona mama pamwe chete nemwanakomana vane dambudziko rakavawira ratoda tinge tiri tinokurukura navo. Mama, makadi henyu? Tiripo, makadiwo mwanangu? Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita munonzani uyezve mune makore mangani? Zita ndoitwa Rozi Banda, ndine makore 45. Alright. Mama, mhuri yeZimbabwe zvakare ingada kuziva kuti kurara kwamaita uku, dambudziko nderei raita kuti musvike pakuvata kudai? Dambudziko rangu inini nderekuti ndakatanga muna 2018. 2018 iyeyo ndakatanga dambudziko ndichienda kumakiriniki kusvika 2019 vachishaya kuti wochinga chirwere chei, vachindipawo mapiritsi asi zvaishanda. Saka ndagara ndokuzodhonetwa mari nehama dzekuzivawo ndobva ndaenda kuchipatara. Asi ndiri munhu airarama upenyu hwake nemurume wake zvakanaka tichishanda zvakanaka kusvika pakatanga dambudziko ndopakakanganisika zvinhu zvese. Ndakazoti 2020 ndakabva ndaenda kuchipatara kuGomo. Ndasvika kuGomo ikoko vakanditi ndiitwe matesti ndabva ndaitwa, ndadhoneterwa futi mari nevanhu, bva ndaitwa matesti iwayo. Surprise, ndakaona kuti ndakabatwa ndine chirwere chinonzi kensa, hanzi kensa karitoma. Ndoyavakanudza kuti ndo chirwere chandinacho. Chinonzi chinowanikwa pai chirwere ichi? Toziva kuti kensa vamwe vanoti breast cancer inowanikwa pazamu, vamwe dzinenge dzine nzvimbo. Imimi yenyu iri papi chaizvo? Yangu kensa iri Pasikarudzi apa. Ndopayakabudira zvokuti kana kuti ndimuke ndifambe ndito mabasa epamba netova mwakadzi handichakwanisa kurara kwandikaita ikoko, ndokutori kuri kurarama kwandiri kutoita. Murume wandigere naye ndiye ari kuita mabasa ese epamba. Baba vakurawo sei? Baba vane 65 years. Saka vari kukwanisa kuzvibatanidza here? Nekuti mune mwanakomana futi watapinda tikaona kuti anotoriwo nechallenge kana kuti dambudziko raainaro. Baba vari kuzvibatanidza sei? Baba zvakatovaomera kubasa, vasi kuenda kwavanotsvaga basa kwese vanongonzi machembera. Saka upenyu hwati kurarama ndokubatsirwa nevanhu vomaraini, auyawo nechauya nacho tichingorarama tichidaro. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira dambudziko riri panapa. Aiwa, tichaitawo zvakare kuti tinge tiri tinotaura nemwanakomana wavo, munge muri munonzwawo dambudziko raainaro, kureva kuti pamusha uno zvakaoma. Hama dzangu, musha uno tiri kuti amai vakarara, mwanakomana zvakare haana zvaari kukwanisa kuita kuti angari anobatsirana naamai vake. Mungada kudzivisa kuti mukomana ndamuona akagara pawheelchair. Chii chakamuwirawo, chii chakaitika kuti ange ari anozogarawo pawheelchair? Mwana ndakamutuma kundonotsvagira mapiritsi kuchigwanyika uko. Ndakasomutuma akaenda zvake. Mwana wangu is partially blind plus ane hurema hwainawo. Saka ndakasombomutuma akandiendera, saka ndaingoimba kuti achaenda zvakare. Saka aenda ikoko akarohwa nemota pabiriji. Arohwa nemota yakaita hit and run. Bva yatiza mota iyo, vamwe vakaiteerawo vakatora nhamba. Saka kubva ipapo mwana wangu haana kuwanawo rubatsiro. Munhu uya akatiza, mapurisa vakataura kuti takamutsvaga, takanzwa kuti anogara kuGweru. Kugweri kwachona akaendererwa, kana kuti vakaenda ndiwo, kana kuti vakafana mapurisa ikoko, akataura kuti anzi pamba adhiresi yachona yatiri kuwana akanzi anga ari Roja.
Saka hakuna chakabuda. Kune munhu akatsika mwana wangu gumbo rake rakachoka, gumbo iroro ragara rine futi simbi, paakambodonha kuchikoro kujairo zijirika doma apa rachokera futi nepapapa kudamuka nepapa. Saka mwana kuroti ane dambudziko rake raainaro ramuri kutaura iro, akarapwa here mukomana manje? Haana kurapwa, haana chaakarapwa mukomana. Vakaimuendesa kugomo, vaendesa kugomo zvikanzi tiri kuda kuti mutenge simbi yekuti timuise simbi nokuti pakachokera neapa. Saka paisike plasta, ende munonotenga simbi tiise mwana. Saka mari yacho yekuti titenge simbi hapana kwainobva. Kudwa 900 simbi yechikunze ikunzi kuita 900. Saka ina ndina kwandaiwana mari yekuti ndidye pano chaipo yekutonditambudza. Ini ndakarara kudai chitorwadza munhu aizvishandira kuramba wakarara, ndo upenyu hwohwu. Tumwa naamai kotenga mapirisi ndichisvika pabhiriji ndichibhandarwa nemota. Alright, tanzwa kuti hanzi uri partially blind, kureva kuti haunatsoona. Hongu. Zvinhu zvaunoona zviri padhuze sei kana zviri kure sei? Ndinoona zvinhu zvihombe njani zvekutoti ndikuti zvamakatoita ipapa ndikutoona kuti makabata kamera muri padhuze. Alright, ko ndikaenda kure sezvizvi? Ya, muri padhuze mbijana, asi kana muri kurewo zvedistance wo chakano zvekurodho kwandogona kutadza kuona kuti Alright. Saka pain iri papi chako cha? Pain iri papa paibvi apa nepazasapa ni apa. Rakatovhunika gumbo iri. Apa rakadai. Ndakatobviswa bandage kuti ranga rakuzvimba gumbo racho because ranga risina kubatsirwa. Saka kuzvimba kwakuita manje ndokwakazoita kuti baba vazotaura kuti mwanangu apa bandage gari chimbobviswa nekuti ona zvakuita gumbo racho rakuzvimba. Saka bandage racho ranga rakutondikanganisa pagumbo racho. Saka help yauri kuda ndeyei? Help yandiri kuda ndeyekukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vandibatsirewo kuti ndisikewo simbi ndikwanisewo kufamba zvandaita. Saka kune vakakuteererai nderupi rubatsiro rwamungati ndikakwanisa kubatsirwa pane ichi nechokuti nechokuti zvinhu zvinogona kundifambirawo zvakanaka? Apa zvakare ndiri kuona kuti mune mwana mudiki ari kuenda kuchikoro. Ari kugadzirwa nani mwana uyu? Uye kuchikoro zviri kufamba sei? Ari kubhadharirwa sei school fees? Kukireshi kwaari kuenda ndimai vemuraini matinogarisana navo. Vakati vane kireshi vakati ndipei mwana achiswera nevamwe pane kuti muswere naye munemi muchirwara kudai munonetsana. Vakanzwawo tsitsi. Mukadzi akati ndipei mwana ndichengete ndichiswera achiswera nevamwe. Kuenda kuchikoro baba ava ndo vanomuka vochaira mumba vosuka mapureti votora mwana uyu vomugezesa, votora mukomana uyu vomusumudza. Pane vamwe futi vowisha vakatiita kuti vakatipa wheelchair musi uno, musi wemando, kuti mukomana wawanewo kugara achikungurutswa. Dzimwe nguva aita kusheta kubva munomba kusheta kunonosvika uko achikwidibira gumbo iroro achiita kusheta nemagaro. Anomusumudza baba vanenge vasipo. Saka pakazoitawo umwe mukadzi akanzwa tsitsi abva ativigira wheelchair. Saka vanoti kupushawo uyu kuenda kunogeza. Saizvozvi sopo pavabuda vachinotsvaga tumabasa tongota tumaganyu. Vasiya vandisira mvura yekugeza, vandibata ndaisina mutere ndapedza kugeza. Vondibvisa, votora futi mukomana oisa pawheelchair kuendesa unogezesa. Makuseni vanomuka kugeza chidiki ichi vochipfekedza vochibikira poriji tose todya pano, votsvaira mumba vosuka mapureti. 65 years baba vachembera kuti nebasa vari kubata pano asi kuenderana navo kana kuabhiyuswa cheko. Asi chokuita hapana. Saka ruzhinji rweZimbabwe ndanichichemawo kuti dai mari kwandisawo kuti ndiwanewo mari yekuti mwana wangu aiswe simbi. At least iye akaiswa simbi akafamba ndiye ndichituma kuti tora mvurapo itawo so. Inini changu chirwere kuchipatara vakatanze kuti kwenzenyu kuti tikuisei red chemotherapy yachona mushonga wechemotherapy. Masoja angu adonha urwere hwangu wanyanya kundataka. Handisina masoja. Saka ndo zviripo. Ndiri kutsvaga rubatsiro kuti ndoitawo sei, handina kana chekudya kana chikafu. Ronda randinaro iri rinobuditsa mvura neropa zvinonhuwa. Zvotodawo kotoni nemishonga we kana ana dhito
kanawo kuti sefi dzacho dzekuwachisa machira andinopfeka achona pandee ndakarara kana magumbezi anoita amuka usina achingonhuwa mweya achingomuka chinanika ndotora ndodzorera ndofuga futi. Andodambudzira ndinaro panopamba ichiwo chidiki ichi hapana mari yekuti chiende kana kuti chikoro kwachona. Amai ava vari kundibatsira ndikutonyara ndikushaya zvokuita kuti zvinondodiko. Hakuna mari yekuti mwana aende kukireshi. Hapana chiripo chokuti ndingati baba wacho basa racho hasi kuriwana rungonzi machembera ndodambudzika ndinaro panopamba. Ya muri yeZimbabwe ndofunga mari kuzvinzwira dambudziko riri pano pamba. Chokwadi ini ndiri pano ndarionawo dambudziko racho. Tichitenda kuti kunze uko kune vachanzwawo kusundwa nemwoyo yavo, vachanzwawo kudenhwa nenyaya iri panapa. Munoona zvinoitika muri yeZimbabwe, dambudziko kana rawira umwe kudai izvi rinenge rawira tese senyika. So tinokumbirisa zvakanyanyisa kuti kune anokwanisawo anoto pane sipo, pane shuga, pane chii chekuti vange vari vanobatsirika pamba panapa. Tinge tinobatsirana kuti hama yedu iitewo sekurerukirwa paurwere huri pane ino nzvimbo. So kune vese vanenge vachida kuvabata, makasununguka kuvabata panhamba dziri paskirini idzo. Nhamba idzo dziya idzi ndo dzamunogona kufona mokurukura navo. Kune vamwewo vanenge vari mudhorobha vachida kutaura nesu zvakare, nhamba dzedu munokwanisa kudziwana dzeSNTV. Vanoda kupatina nesu pakuita kuti upenyu hwavo hunge huri hunoreruka. Aiwa, ndichitenda kuti muri yeZimbabwe munosimira nesu uyezve padambudziko riri pano muchamira nesu. Kune vakakuteererai vachakubatsirai mungadawo kuti kudii? Ndinoti ruzhinji rweZimbabwe itai mwoyo kubereka, itai mwoyo kunamata, mundibatsirewo nemhuri yangu. Hatichambozia totangira pai. Dei pane ane rudo kana kuti ane mwana wake angada kuti andibatsirewo kana kuti mushandi chaiye kuti angouya achibatsirawo baba ava ndinga kuzvikudza chaizvo. Ko hamawo dziri kuti kudii? Hama kune vanowanzvadzidza mai. Vanowanzvadzidza mai vanhu vane misha yavo. Vane vanawo vari kuenda kuzvikoro vangaitawo zvingano vakambotibatsira pamai. Vanoita vanhu kungoita madonation kusira vachingokuisa pagurupu, naimi atibatsire munhu zvakazoti, naimi atibatsire munhu zvakazoti. Unotoona wega kuti upenyu wachona vaneta vanhu. Vanenge vasinawo nekunenge kwabvawo. Vanhu vanenge vane misha yavo, vane mhuri dzavo. Ya ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe. Aiwa, pari zvino mukwanisa kufona kana kutibata panhamba dziri paskirini, kuvabata direct kana kutibata panhamba dziri paskirini, tobatsirana nehama yedu. From Uncle Saint, the only Zim uncle, but not hitting. Much love.